Saka chikonzi ngachuyu kana akambobhadhara munhu hakuna mutemo unoudza chikonzi tinotaura nekusvika wapedza kubhadhara zvinodiwa zveshe zvepamutemo. Pane dzimwe dzatinozoshandisa magaraji azvishanda hunhu muridzi wavo dziri kufa mazuva ano nekuda kwekunaya kwezviro. Sabhu mumwe nomumwe ngaagadzire rhodhi paakanangana napo chikonzero ndo maintenance yacho. Ezvino zvigrade kana rikatumirwa nogovernment napresident kuti rigadzire rhodhi nguva ino hakuna, munotoumbwa madhaka murodhi chikumomo chikonzero mudhadzi mamugadzirisike. Saka rhodhi ngatigadzirei patinenge takagara papi. Manzwa zvandikutaura? Pawakagara sabhuku unopa kuti wagadzira wozi nguva ino grade haringopinda murodhi kunyepa. Tigadzirei marodhi. Saka ndinofunga kuti zvanditaura zvakwana izvo ndipewo nyaya dzinoda kutaura toni. Okay. Taura ile nyaya taura. Sama ndina kwirira wasi nyemba. Ini wasi nyemba aingarora mwana wangu. Saka vakazosvika pakusiyana vana vaviri kumana musikana. Saka vana ivavo manje vakabva vangosiya vakati ndinawo ini. Saka vana vai ndakachingowachengeta ndiini kuvaendesa kuchikoro ini. Sikana akapedza form 3 mukomana waye akapedza form 1 ndichengeta ndiini. Baba wacho kana zvino saka ndichamaona kuti zvakutondinetsa vana vake ndiri kuchengeta. Ndiri kushuphika nematambudziko andazi yanosangana novana vake. Ndindaenda kunzi iwewe ndakumirire vana vapi vazukuru vako. Saka ndaona kuti zvinhu zvacho zvatondinetsa kuti kumpa vana vake pachena mudare zvino mutemo zvinenge zvichiwa nani pandiri ndotiwa safe. Ende uye zvakare kuti zvaakazoita washuwe varambana akazodzoka akuya kunokurudzira nomadzimai angu kumba wendi kumadziva mai asina kuvaronga kuti ndipe mari yangu. Tokuti mari yangu kuti ndei tokunzi ako mari yangu andikatenga passport dzangu muno passport dzangu katya muno pamupamura ndibeko ndibhadhare. Chokwadi chakamira vakanga usiku kumadzimai angu usiku kumadziva kuti kwakanaka zvikatidzi kwakanaka shoma. Asi akada kutibova ada kuti dii kusaka kuti ndizvo ndoda mari yangu tikati mari yei zvikatidzi yapakaita macardbox ikataura kuti madzimai hazvinetsi atiendei kupi handiepo ndabva ndasvika kokira dare iroro vachikutonga vadainzwa ko ndichii zvikatidzi ndizvozvo inini ndoda mari yangu iyoyo handichiwe ndakasvina sematemba zvikatidzi chitaura kuti kumba kwako kugara zviti safe ita kuti uite sei bvisa mari iyoyo ndikanga ndaye mari takuda bvisa mari ita sei yabva ndakabva chorera mumwe abva aenda. Saka chakamira zvokuti inini manje ndaona kuti kuti ndigare kana novana vake ndandidumbe vana vake muno mudare muno azvichengetere maproblem anowana kuvana vake anenge achiasolva iye handichaakapuwa kana senda handina chanekachi chakapira vana tinavo inini uyo mutyaya yakwe itu mukomana musikana ndio mkuru wacho musikana mukomana anofunga anzi arware anzi akatifana kuti avesi anzi akarara nemalaria musikana wacho ndiye musikana mukuru anonzi iyeyo agara pasi tibedidze kushi
Hamuna cha Ayo hapana chano kiwa anamupatia mimi mpa shukura kau wanzwa here zvatavana tezvara kutsindika kupa Ndama. unoti kuti kati munoti wokudii ashoko ratezvara alright iwe baba iwe gara angga karena karantian mau aku itu sih aci sila kuna kwa muri wangan meso zinambia tutaenda ku mshapenda amshachomba na rai babo wako anakurora katau alikuti kumena nganga akira kila kumena saka kiri kuti iwo unofana kupaita zviro ana ukira kumba distributing page pekufuma gozi vanhu vakona kuzvane nice good profit kubereka ndi wakawina gozi kubereka vanhu vatu saka tiri kuti kubva nasiyo panorwara musoro padii na babo wako ndotaura